Nhasi uno mukati medare tinoda kuti titaure nhau yekugadzira mudzimu. Nhau yekugadzira mudzimu. Kana tichitaura nenhau yekugadzira mudzimu, ndingaifananidza neupenyu hwemunhu. Upenyu hwemunhu hunobva pakubata pamuviri, pakuzvarwa, kugara, kukwanisa kumira, kudzidzira kufamba, nekukwanisa kufamba wava wega. Ndizvo zvatingati mararamiro emunhu kuti azosvika paujaya kana paumhandara nepakuchembera. Saka nemhaka yei ndati nhau yekugadzira mudzimu ndinoifananidza neupenyu hwemunhu, nekuti kubva musi waunoziva kuti une mudzimu, ndinenge ndichiti pamuviri panenge pabata. Zvino kana pamuviri pabata, pachada kuti mwana azvarwe, pachada kuti mwana agogona kugara, agone kumira, kudzidzira kufamba. Ndizvo zvimwe nemudzimu. Pandingati ini mwana anenge azozvarwa, ndinenge ndotarisa danho rechenura. Rinoda nyamukuta anogona. Danho rechenura rikasabatwa zvakanaka, pamwe mwana haazvarwi zvakanaka. Saka kana ndichitaura nenhau yechenura, ndipo pandinoti panoda nyamukuta. Panenge pachida chiremba kana sahwira anogona kuti danho iri ribatwe zvakanaka. Ndati panoda chiremba, panoda sahwira, n'anga ndiyo inomira. N'anga ndiyo inomira senyamukuta kuti mwana azvarwe zvakanaka. Kana pakaita nyamukuta asingagoni basa, mwana haazvarwi zvakanaka. Zvinounza dambudziko mukati memwana. Saka danho rechenura rikaitwa zvakanaka, chenura ikabatwa zvakanaka, tinoti mwana azvarwa zvakanaka. Tinenge tatarisana neujaya, tinenge tatarisana nemwana ngaachigara, tinenge tatarisana nemwana ngaachifamba, kusvika pakubva zera. Ndipo patinonge takatarisana nekuturuka kwemudzimu. Saka kuti mudzimu uzosvika pakuturuka titi munhu abva zera, tinenge tafamba matanho akawanda. Asi matanho kana nyamukuta aita basa rake zvakanaka, mwana azvarwa, pava kudiwa vehukama varizi vemwana, pava kudiwa mai vemwana, pava kudiwa baba vemwana, panenge podiwa vedzinza. Ndivo vanenge vakudiwa apa kuti vachidzidzisa mwana kugara, vachidzidzisa mwana kumira, vachidzidzisa mwana kufamba. Dambudziko ratava naro mazuva ano nderekuti hatichina vedzinza vari kuda kubata nepwere, kuti pwere dzigodzidzira kugara, kuti pwere dzigodzidzira kufamba, kuti pwere dzidzidzire kutaura, dzizogona kutaura. Hatichina vedzinza vave kufamba nepwere. Mhwere dzava nekushushikana nekutambura, zvinozopa kuti nyamukuta achibva zvakare mubasa rake raanenge aita aende mberi nokudzidzisa mwana kugara, nokudzidzisa mwana kumira, nokudzidzisa mwana kufamba.
nekuti hakuna veukama vanenge vachida kubata nepwere. Saka chiremba Sahwira anoona kuti akazvisiya mwana, pwere, mhwere iyi haina munhu angaidzidzisa, nokuti zvinenge zvichifanirwa kuitwa neveukama kusvika pakuridzira mudzimu kuti uturuke. Ndiko matanho ati kutaura ekudzidzira kugara, kuti zvinenge zvifanira kuitwa nevedzinza, kuti apa ngatichiva nechakati, apa ngatichiva nechakati. Tasvika panguva ino yokuti tichibika doro tichiridzira mudzimu, mudzimu uturuke. Chero Sahwira aripo, asi zvinenge zvichiitwa nevedzinza. Hatichina vedzinza vanodaro. Zvakusarira mumaoko achiremba, zvakusarira mumaoko aSahwira kuti abate basa rese iroro, nokuti hakuna vanenge vachida. Vamwe vanenge vachiti zvemudzimu ndezvemweya wetsvina. Hakuna ngoma yemudzimu inoridzwa mukati memusha wedu. Saka zvinopa kutambura kupwere, zvinopa kutambura kuvazukuru. Sahwira, chiremba, n'anga ozopedzera ongoti chiregai ndibetsere kusvika kumagumo azvo. Nebasa rinenge richidiwa kuitwa nevedzinza rochiitwa naSahwira. Ndiye odzidzisa kugara, ndiye odzidzisa kumira, ndiye odzidzisa kufamba, ndiye ozoridzira zvakare kuti mudzimu uturuke. Zvinenge zvichifanirwa kuitwa mukati memusha. Vemusha vanenge vakuti isu takupinda makereke, hatidi kuzvinzwa izvozvo. Ngoma inozoridzirwa mumusha maSahwira, nokuti kumusha kwemuzukuru havasi kuda kubata naye. Zvinenge zvichifanirwa nemhuri zvozoitwa naSahwira. Asi chero hazvo zvakadaro, ngatisvikei panyaya yekuziva kuti pachirungu tingati mudzimu unenge uri nepersonal relationship, une kakudyidzana kakuru nehomwe. Tinopedzisira dzimweni dzenguva kana Sahwira akaita gakanje, muzukuru anozongobuda uriri gakanje. Saka tine dambudziko ritatogona kusangana naro, riri dambudziko rekuti ndati mudzimu une kakudyidzana, mbune nehomwe, personal relationship. Zvinodiwa nemudzimu wangu handizvo zvinodiwa nemudzimu wangana, nokuti mudzimu munhu wedzinza akamborarama, ane mabatiro aita mukati meupenyu, asi achiteedza tsika dzedzinza rekwake, asi akanga ane humwe hunhu hwaakanga anahwo iye pachake, hwaanongodzoka nahwo hunhu. Saka chero zvimwe zvechivanhu zvechikaranga zvakafanana, asi tine zvimwe zvinonosiyana mukati mematare. Izvozvo ngatizvizivei. Hatingati izvozvo hazviiti, zviri izvo zvinoda mudzimu wemunhu. Tinenge tichitevera, nyangwe ndirini ndakabata ruoko rwemuzukuru ndidzidzisa kufamba, asi chinofanira kutungamira idzinza rekwake. Tinenge tichitovhunza makope anosangana nawo, tinenge tida kunzwa kuti asangana nemumakope ndizvo zvinotipa kuti tione kuti tinofamba sei. Kusvika panoturuka mudzimu, takumubvunza vasekuru, mbuya, apa topafambisa sei? Nekuti zviripo zviri mukati mematare, dare rako haringafanani nedare rangana, zvinototi zvisiyane. Saka tine vanhu vanoti hakuna mudzimu wakadaro, vanokuudza izvozvo kuti hakuna mudzimu wakadaro. Hakuna mudzimu wakadaro sei? Zviri izvo zvinoda dzimu riri pandiri. Saka kana dzimu rangana richiramba izvo, hazvirevi kuti dzimu rangana richaramba izvo. Zviripo zvinonosiyana. Kune dzimu roti kana mukadira mombe, yangu mombe haisungwi, asi rimwe rechiti sungai zvenyu, hazvina ndaa, hazvina mhosva.
kutosiyana kwedzimu ikoko. Saka ngatizivei kuti mukati mematare kune kakusiyana kariko katinotosangana nako, hazvingafanani. Saka nhau yekuti tiri mukati mematare zvonzi hakuna mudzimu wakadaro, hakuna mudzimu unosara uchiziva zvaunenge wataura. Mudzimu rinotosiyana, midzimu inotosiyana. Mumwe unosara une kakutondera nokuti unobata uchienda uchibata uchienda, wosara une kakutondera munhu homwe yosara ine kakutondera kezvanga zviripo. Zvinowanikwa izvozvo mukati mematare. Munhu ukabata nemidzimu yakasiyana siyana, unobva waziva kuti midzimu inouya zvakasiyana siyana igobata zvakasiyana siyana. Saka zvose zvinowanikwa mukati memidzimu. Kune rusarurira rinouya nemudzimu rwandanga ndichitaura. Mimwe midzimu haina rusarurira. Inoti kana ingobata munhu unozomududzira zvese zvataurwa nasekuru kana zvataurwa nambuya pavanga vakagara kana vasvetuka vaenda. Asi kusiyana kwemidzimu. Saka unofanirwa kuziva zvedzinza rekwako, unofanirwa kuziva mabatire ari kuita dzimu. Usanetsekana nekuti mudzimu wako unge uchiita zvinoita mudzimu wanhingi. Kana usingadzovi, mudzimu haudzovi. Kana mumwe chihotsira, mudzimu unohotsira kana kuhetsura. Zvinosiyana nemudzimu. Ina ndidzovi, ndinozviziva. Kusiyana kwemudzimu. Mumwe unodzova, mumwe muzukuru achipinda dzimu richituruka unodzova. Zvinosiyana nemudzimu. Saka ukaona mudzimu uchibuda uchiita mamwe maitiro, zviri zvinhu zvekuti hazvina kungorombwa zvakabva muvhu, ndiwo maitiro anenge achiitwa iwawo. Ngatisamanyira kuti mudzimu wedu kana kumanikidza mudzimu kuti uite zvinoita mudzimu wanhingi. Ziva zvinoda matare ako. Chero uri mukati mekubetserwa neni, ziva zvinoda matare ako. Chero uri mukati mekubetserwa nangana, ziva zvinoda matare ako. Tevedzera makope ako. Taura makope, hope dzaunosanganisana nadzo. Sahwira aronde dare richienderana nezviri kutaurwa mukati memakope. Sahwira kana ari wehakata, achibata hake hakata, achikanda hakata, tinotokandira makope iwawo hakata kuti tione kuti zviri kufamba nenzira ipi. Ndizvo zvinoita kuti munhu akurumidze kusvika mukuita jaya, akurumidze kubva zera. Ndizvo zvinoita kuti nokuti kuzoturuka kwemudzimu unenge wabva zera. Saka kubva zera hazvirevi makore awararama kuti wane makore mangani. Unogona kuchembera asi pamweya usati wabva zera. Saka mafambiro nemabatiro aunoita mudzimu ndiwo anoita kuti ukurumidze kana kunonoka kubva zera mudzimu uturuke. Kune vanhu varidzirwazve. Kune dzimwe nzvimbo, rumwe rudzi, vanozotoridza ngoma mudzimu wabuda nekupisira mimwe mishonga. Atingati kupisa mushonga kwakashata, kwakaipa. Nemhaka kuti tine marudzi anozvitora kuti zvakanaka. Saka zvinoitwa murudzi urwu zvakanosiyana zvinoitwa murudzi urwu. Chero tese tiri vanhu vatema. Chero tikauya kurudzi rwedu rwechishona, zviripo zvinotosiyana mukati mematare. Saka zvinoda kunzwisisa. Saka kana tiri kunogadzira mudzimu,
tichataura zvakawanda, asi ngatizivei kuti chaito chiri kunotaura zvemudzimu. Matare edu anosiyana. Dare rako nedare rangu zvinonosiyana. Azvinoti gedye pane pazvinosiyana. Saka patichanobata nyaya iyi tichinotaura zvinoitika, zvinosiyana-siyana zvamanachenura, tinobata zvakasiyana-siyana, tinobata zvembereka, tinobata zvakasiyana-siyana zvinoitika pakugadzira mudzimu. Ziva kuti tinotaura murara, hatisi kuti zvinoti gedye, zvinhu zvinonosiyana. Saka ndizvo zvatinofanira kuziva patinenge tichibata nhau iyi. Tichanobata zvakati wandei pakugadzira mudzimu, uye magadzirirwo emudzimu anogona zvekare kusiyana nachiremba nasahwira. Mumwe nemumwe ane maitiro anogona kuita.